Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. My name is Robert Tapfumani. Thank you very much for joining us. Thank you for believing in us. What you need to do is to subscribe so that every time we publish something or we broadcast or we go on air, you will never miss some of these informative and exciting programs. You also need to join our WhatsApp group or our WhatsApp channel. There we also give you news beats or some of the small video clips so that you also get information about what is happening on our YouTube channel and on our Facebook page. Our mission as an online TV is for families or individuals that are facing a lot of spiritual issues to find assistance and at the end get closure. Sekuziva kwenyu nhasi tadzoka zvakare kuna mukoma weli kana kuti driver wegonyeti. Vamwe vanomuziva kuti driver wegonyeti akamboita bonde nechipoko. Tikati aiwa patakapedzisira pai takaenda navo kumatare kwasekuru Shumba uko kakanobuda nyaya dzakasiyana siyana. Hongu ndakazovasiya variko vachipedzisirwa matare. Tikati aiwa nhasi regai tidzoke tinzwe kuti nyaya dzakabuda mudare nemararamiro avari kuita iye zvinezvi amira sei. Mukoma weli makadi toti makadi mufu. Aiwa takazimba mukanya makasimba. Yes, aunzoti umukanya uraza kuti handiti saka kana wakateresana mukanya chichako. Ana mukanya ndiwo ana mai vangu vanditumbura inini. Ndiwo vanditumbura ndiwo ana sekuru. Saka kunditambudza kwese uku nikoitiza kuti uri kutambudza mai zvawo. Kune kusiri kutambudza asi ndichiti mai vasununguro mwana kutambura kwese nokuti mamusina kundiudza mai ndinyangira. Saka izvo pamakandiudza ndakuziva kuti kana vakanditira utsinye ndimai vanditira utsinye havasi ani nekuti ndiri kuitirwa namai. Aiwa pakanaka mukoma weli. Ndakazokusiyai muri mudare kwasekuru Shumba zvichida makazoendera mberi nedare. Ndezvipi zvimwe zvakazosara zvichibuda mudare rasekuru Shumba pandakakusiyai nemhuri yenyu ikoko? Chakabasara chichibuda ndechekuti sekuru Shumba vakagona kuzotsanangura zvizere. Vatsanangura zvizere ndobva uyo agutsikana nazvo sekutaura kwaakangoitawo imi muchipo. Agutsikana nazvo inini ndindakazokumbirawo kuti ndoda kurapwawo mudumbu mangu. Ndobva vati aiwa ndokupa ndokurapa. Iye ndobva vabvunzwawo hapana ari kuda here kubatsirwa. Vadiki vakati adzimai vadiki vakati aiwa ina hangu handikwanisi. Vakuru ndobva vati ndiri kudawo. Kanzi unoda wei? Iwewo wati hauite mushonga unoenda kuchechi. Ndobva vati iwo sekuru Shumba vakabva vati kana uri wekuti iwewe zviri pauri zvinogezwa hazviite izvezvizvi. Wandingatokubatsire nawo ndewekuti uchenuke uitewo mhanza dzakanaka pane zvauri kushuwirawo zvakanaka zveupenyu hwako. Nekuti izvi zvabuda pachena iwo kuti ndo zvauri ukazvipupura wega kuti ndo zvazviri. Saka ndo wandingatokubatsire nazvo. Ndobva tangonzi chibudai motimirira tikupei zvamataura. Tabva tabuda vatamirira ibva tangopiwa uyu zvake vatauya. Saka inini ndakangoshandisawo mashandisiro andaiitawo ekurapwa kwangu ndikapedza. Iyo handizivi kuti akazviita sei. Takadzoka kunoku musi watadzoka iwoyo iye haana kurara pano. Akazoya manhere emuvhuro. Handizivi kuti angarara kupi kana zvaakataurirwa zvacho akaita here handizivi. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi handichaziviwo kuti zvinhu zvachona zvinomupa simba here ukaenda kumatare kana kuti zvinoita sei nekuti ndo paatowedzera kunyanya kuita zvinhu zvake zvaari kuita. Kana zviri zvekuti mishonga zuva nezuva ndinotozama kutsvaira
kana madzimai vangu vandinawo vandigere nawo vakauya ini ndabva kupatsvaira vanoti vachisvika iye akangosvika izvezvi pakachena achisvika anotosvika manheri iwayo akangopinda umo akangobuda zuva radoka paanosiya papa vanotosiya atoisa zvinhu zvaanoisa ipapo wotsvaira wobvisa wondorasa sati zvandakarerwa kunzi mukazviona ingotsvairai moisa pamunesa musabati mondorasa. Saka ndo zvandiri kungoita mazuva ese achiita izvozvo. Apa mukoma muri kutaura remi kuti zuva nezuva munototsvaira mushonga? Zuva nezuva, kwete kuti ndimboti pamwe pai patinoti isusu tikati rega timbosiya zvakadaro, tikapedza mazuva zvakadaro 2 3 4 iyewo anenge achingosiyiwo zvakadaro. Akasiya zvakadaro musi waanozofunga zvimwe zvaanenge amheno kwaanenge anoenda, nekuti zuva rera rega rega aibva kubasa kwake ane kwaanoenda ozodzoka kuma10. Saka ezvino ndaakutozokiya ndaisarara ndisina kukiya gedhi, ndaakukiya gedhi usiku. Saka ezvinizvo akungoziva kuti 8 o'clock gedhi rinokiwa, anobuda na6 anodzoka na8. Dziya anoziva kuti gedhi rakudi vanhu ava vanogona kunge vakuda kundorara, ouya opinda ndokiya gedhi rangu. Saka iye anga kuchishandisa futi wei yekuti anobuda achiinda kunze usiku, nekuda kwekuti dhoo repakicheni apo harikiwe. Achibuda usiku hwese achiita zvaanoita dza 2 o'clock 3 o'clock anomuka ipapo kusvika panguva dzake dza 5 o'clock dzekuenda kubasa. Anenge achingofamba up and down usiku hwese, usiku hwese kubva na2 haarari. Onhingikira izvo tsika idzodzo akangobvira kare achidziita. Saka zuva remarimwe zuro ndora ndakazofunga ndikati aiwa ndine kii imwe yandinayo vandaisa apa dhoo apo. Vandati nokuti akabva marimwe zuro ndichiisa kii handina kuikiya, ndaingoisiya yakadaro. Nanhasi inorara yakakiwa. Saka nezuro achireva marimwe zuro ndobva ati auya ndiri kutoitawo gadheni rangu apo, rikanzi baba rona ndiri kukumbiro bhutsu dzamakatora mumba umu. Ndikati bhutsu mumba mako ndinopinda here? Mumba mako handipinde. Ko inda waida kutsvaga munhu asingatauri newe? Ndibva ndatodiye zvangu, ndatonetsana naye ndobva popota achipinda mumba. Bva ndatonyarara akati iwe miedzei, handingazvidi regai ndinyarare. Saka ipapo makuseni acho gedhi tinomumuka achimukinurira na5 dzaanoenda kubasa. Saka tapopotedzana kudaro, inini ndakabva ndararo ndakiya gedhi. Akamuka nguva dzake dzo dzaanomuka kusvika na5 dzake dzaanoenda kubasa. Ive handingati anoenda na5, asi anowanzo kuti dzimwe dzenguva anobuda kana 4:30. Saka ini ndakamuti gedhi ndokukinurira na5, ndodza ndinoziva nekuti aiva nesystem yekuti gedhi anoda kuti ndimukinurire na4 kana na3. Ndikati handikwanisi nekuti unondibaisa, nekuti iwo une vanhu vaunoti ukabuda nenguva dzaunobuda vanenge vari papi, vari panze uchindoonana navo muchitaura nchikunzwai. Saka ini ndokwanisa kungokukinurira na5 dzaunobuda uchienda kubasa. Saka patakapopotedzana paakanditaurira izvozvo ini ndibva ndatotsamwa zvangu, ndikarara ndakatsamwa ndikati munhu anogondifungira izvinhu zvandisiri kuita. Iye mazuva ese panava ndikasiya gedhi masikati rakashama ndichiti ndega ndimbonotandara, pandinodzoka munopinda vanhu vachiita zvavanoda vachienda mumadhoo ake umu. Auti inini ndiri kumutorera zvinhu zvake. Ko vanhu vake, nokuti ndo zvandakatomutaurira ndikati iwewo vanhu vako vanouya vachipinda umu pasina kukiwa apapo, vanongouya vachipinda vachiita sendosiya gedhi rakadii. Saka izvo ndava kusiya gedhi ndakadii, ndakakiya. Ndikangobva panapa ndikusiya gedhi ndakakiya ndoenda, nokuti zvakutonetsa, nokuti iwo uri kunditi ndiri kutora zvinhu zvako, iwo vari vanhu vako. Saka nezuro ndakasiya ndakiya
Gedhi. Ndichibva ndakakasika kudzoka kuma 10:10 handambonyanya kutora nguva. Ndabva ndadzoka. Ndichidzoka inini ndakatosangana neshamwari yangu yandaitamba nayo kare kunoku. Ndichibva ndatouya tese tichitotaura pano. Ndatosvika panapa, ndakati ndichisvikapo ndakuona kamwana kandinoti kai hakagari panapa kai. Kari kutokwira pajurahoro naapapo kachitobuda. Ndobva katouya kubva kangoti maswera sei. Ndibva ndakanyararira. Ndobva nekuti angaona kuti ndine munhu waanoziva waandaingotamba naye. Ndobva twatotorana aka kamuzukuru kacho kaanofamba nako aka handina kutoona kuti hakana kuenda kubasa. Akasiya here kana kuti angadzoka here handinzwisisi kuti zvaida kuitika zvii. Achifungidza kuti tinodi. Saka nonge akatuma mwana kuti enda unopinda here handizivi. Saka tatogara tiri munomu kuma 12 takamuona asvika achipinda. Kamwana kaya pandakakinura apa kusvika mai acho vazouya kwaingoita up and down nekashamwari kacho kepaanogara. Tuchingoya tuchipinda tuchibuda hatuna kumbozorora kusvika vadzoke ndopaakazomirawo vachitamba kugadheni kwake uko vana vachivawo. Saka inini ishamwari yangu takazobuda kuma 4 vatatobuda zveda kuenda vandatomuperekedza vandaenda. Asi iye mwana ndakatomutsura ndikati utaurire mai vako kuti munoti inini ndaona gedhi rakakiwa ndajamba ndikapinda mumba pane kuti vazonditaurira kuti ndiri kutora zvinhu zvake mumba ndichipinda. Ivo ndivo vari kutuma vanhu vavo vachikutumai muchiita zvinhu zvenyu mozonditi inini ndini kundonipomedzera mhosva. Handidi. Ndobva ngoti ndovaudza. Hamena kuti akavaudza here. Saka zvadaro ndine zuro. Saka nhasi marimwe zuro iwawo pandakaregera kumuka anoka kuti ndaakuenda. Akanoka handina kumudaira. Ndini ndosimudaira. Saka adaro ndo pandakazodii mai mwana ndo akazomuka. Hapana akamudaira. Vakamuka ndobva vabuda kwakuvhura gedhi kwakunokinura gedhi. Vakinura gedhi havana kutoziva kuti munhu atojamba. Ndine zuroyo. Ajamba kudaro akajamba neapapo futi. Ajamba ipapo ndobva aenda pamihomba yangu ndobva hameno zvaakaita ipapo ndobva anofukunyura zvandakadyara vandangosiyana nazo. Ndobva adi iye achivhurirwa gedhi akaona iye akubereka mwana panze. Aibva angoti ndajamba naapapa ndandaona musina kudaira saka ndatojamba. Ava vakangomunyarara havana kumbomupindura. Ndobva atienda kubasa kwake. Aibva adzoka nezuro tichifuma nhasi hatisati tamboona hedu zvimwe zvinhu asi kungosiya tsvina dzake ndo dzavatotsvaira makuseni dzaasiya dziripo. Iye manhero acho ane zuro ane zvaakanga asiya aisa futi ndikazvitsvaira. Nhasi makuseni zvatsvairwa. Panoti pachimukova yake iyi zuva rega rega achisvika panoswera pakaoma kudai so musingaoni kana chinofamba. Achingosvika chete panozara masosvo ekushaya kuti masosvo ari kubva kupi. Achipesana achipinda dhoiri achidzokera uko vamwe achiinda uko vamwe achidzokera uko. Masosvo akawandisa. Kwete zvekuti masosvo mashoma ekuti ukatsvaira unotozadza chidhasitipani chiya ichi woarasa asi haaperi. Kana iye akangosvika chete ndo zvinoitika izvo hameno zvinhu zvaanoisa sokuti masosvo iwa achimwararira kudai. Nguva yega yega yatinoenda kunorara tinoona masosvo iwa akazara. Angosvika chete iye akangonotanga kurara paanonorara payapa isu masosvo tinopinda nawo. Wakurara mugumbezi masosvo iwa unorara magumbezi ese uchingonanairwa nemasosvo asi hausi kumaona. Nangu ukaisa light kudai haumaoni. Ndo zviri kuitika izvezvi. Ndoda kuti timboenda panyaya yemakiza. Chiri kunetsa chii?
makiyi aya achekeseke here so that ivo mairona voita kiyi yavo imimi moita kiyi. Handichakwanisi kuti kudaro nokuti kuti ndimupe kiyi nini dzepagedhi handichakwanisi kumupa nokuti hatisi kuwirirana nokuti nguva ndikamupa kiyi gedhi rinorara rakashama. Zvakafanana izvezvizvi kana ari kuita gadheni rake kana kuti achibuda achindodzoka anosiya gedhi rinoswera rakashama zvokuti dai kuri kuti akasvika izvezvi muri panapa asingazivi kuti muri pano ngozoti anonyumwa nokuti mota iri panze makagara kudai so akapinda apa munotoona kuti asiya gedhi rakashama rinoshamiswa kushamiswa chaiko opinda uko oita zvaari kuita obva abuda rakashamiswa. Saka izvozvo manje usiku ndo zvarinorara rakatoita ndo paunozoona mukati muno mune tsoka dzembwa tsoka dzekatsi nezvimwe zvinhu zvausinganzwisisi ende ndo paunotanga kunzwa imba yese ichingoti go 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 kuti uone kuti chinhu chiri kumbodaro kuti go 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 chii hauchinzwisisi. Nguva idzo dzaanomuka na 2 o'clock idzodzo chinomumutsa iye akanga akanganwa chaichaiko chinoita zvokuti go zvokuti mese munovhunduka hana so chinhu ichocho usiku iwowo. Kana chisina kudaro chinhu ichocho anenge atokasika kumuka. Alright, ndoti chimboti dzokere kumashiri mbichana. Ndiri kuona imimi pano pamba kana makagara munoshandisa kuno kufront mairona vanoshandisa kumashure kwanditi kamera sei nekuti vamwe varongoti ko mumwe ngaangobva anogara kwake nekuti vana vakaramba vachigara vakaita saizvozvizvi vanogona kuzopedzera vaurayana. Arrangement ndichitanga kusvika inini ndichiuya pano kugara pana apa pandakange ndabva inini ndakasvika aine maroja dzimba dzese dzine maroja iye achishandisa yekukoko nekitchen nemukitchen. Saka inini ndichibva ndasvikawo ndibva ndati ndauyawo ndoda kugara pano kuti ndiwane pekugara asi inini hazvichagoni kuti ndigare mukitchen nekuti vanhu vako ava vese ava havana kwavanozopinda nako nokuti uyo ari kunoku ari kushandisa dhoo iri kuti azopindwa nevanhu hazviite. Inini chiregai ndichienda kubedroom uko ndapinda mubedroom mune chimbuzi changu imomo. Saka ndiri imomo iwewe unenge uri nani ukaenda kunogara mukitchen zvinhu zvako zvinokwana mukitchen wagara mukitchen iwe pavanhu vako wotaura neumwe wekuti aiwa achibva uwane imwe imba yekushandisa. Saka ipapo zvakaita saizvozvo akazvinzwisisa ndobva apinda mukitchen ibva tapinda uko bva ndagara. Saka nevanhu vake vanga inawo madzisahwira aya vakanga vari madzisahwira chaiwo in need not in want. Madzisahwira chaiwo ekuti vanga vaine dare rimwe chete rekuti ngaabve toda kusara takagara pana. Saka ndakatanga kurwisana nawo vachindisungisa vari pamwe chete zvokuenda kujeri ndichiita sei asi ndaingodzoka nditi handitizi. Ndikaenda kujeri mudzimai wangu aibva ambodzokera kumba ozoti achindifambira ndiriko ivo vachiita zvinhu zvavo vachiita sei vari pano vachingonditsikirira vachiuya kumakoti vachinditsikirira ndiri kurimandi dzimari ndazopika asi mhosva ndisingaizivi zvangu asi ndakangonzi ndo zvazviri ndakangoti aiwa zvina mhaka asi zvinopera ndakazvipedza ndibva ndauya vanhu vaya varipo chete. Asi chakaitika ndechekuti pandakaenda kujeri ndichibva kujeri ndichidzoka inini ichipika jeri rangu mukomana aigara kune rumu yavari kushandisa bedroom izvezvi ndiye akanga aita witness yavo nemwana wangu musikana mukuru naivo mai vacho kuti inini ndisungwe. Ndakasvika iye atotisa vatenda vese nemwana mukuru vasisipo. Saka ivavo pavakadaro pane vaigara umu mugaraji vanga vakavhara garaji ndobva atora chimwana chake chikomana
nechitusikana twacho ndongoti vana vake vese ndobva vakuiswa mumba imomo. Vaiswa mumba imomo takagara, handivo vakatanga kuiswamo. Makabva mati avo vachitiza ichiona kuti mumba haisina munhu. Tasvika akabva akasika kutsvaga, nokuti papa anga aine simba zveshuwa. Handina chandaikwanisa kuita asi ndaingotarira, nokuti hana yaingovhunduka kuti ndikangomudaiwo apa anondienda unondisungisa ende ndaisungwa zveshuwa. Changoenda unoripota kuti ndio zvaitwa, ndaisungwa. Obva pauya vamwe mai nemurume wavo ndo vakapinda imomo futi. Vandati unogoisa vanhu, inini ndiri kugara umu, kana vanhu vakauya ndoita sei, dzimba dzese ndiwo nadzo, inini ndoita sei? Zvina vakambonzikwa nokuti ipapo vainga vakawanda. Ndobva ndangogara. Mukadzi uya akauya uyu nevese ava handina kuziva kuti vatotsvaga futi umwe wavo futi anozvitiwo ndiri shasha. Pakaita makwikwi ekuti ndaishaya kuti maprofita here ese ari pano kana kuti chii, nekuti uyu aita achirira nemweya, uyu achirira nemweya. Vamwe vakunoko vachiitawo zvavanoitawo, vanga vari mapendakostero, vanga vari kunoko kumberi kunoko. Ukoko vanga vari vezvemweyawo, vaichinjana vari vaviri vachiita. Uyu anga ari murume, mukadzi vakaigara kumusha. Uyu anga ari mukadzi, murume wacho anambomuna hangu achidaro. Saka asi chaindinetsa, vaiti vachirira nemweya kudaro, ndo pataiona isusu. Ndaibuda nemudzimai tonoswera tiri kuona, nyaya yekuti unenge uchitya kuti mwana ndega uswera ndiri pamba pane vanhu ava handidi, hazvindiitire zvakanaka. Saka waiti tichisvika taigona kuwana padhoo pedu isusu pakaiswa zvakaiswapo, kana ropa kana zvinyi, woshaya kuti zvii zviri kumboitwa. Tongobvisa here takanyara, ini ndaibvisa ndingoti hameno, kana zvandikuwadza ndobvisa. Avo ndaingoti musabate, nekuti imimi hamune nazvo, regai ndikware ndirani ndiri inini, ndobvisa. Tichidaro, saka uyu murume wemumu hameno aigara umu, handizivi kuti akanga afurirwa zvakaita sei, kuti ndizive kuti zvazviri zviine chii paukama hwavo hwanga wakagarisana, nekuti umwe neumwe aingoitawo paukama hwavo naivava. Saka akabva nditi, iwewe handichazivi akatanga kunditaurira zvekutanga, zvinzi uri kundida ichi panapa, zviya zvekuchalenjwa kuti hausiwe. Ndangonyara akaitaura iyo. Saka musi wacho iwoyo watazonetsana, tikarovana zveshuwa. Ndiye anga ari monya rachona panapa, zveshuwa takarovana tikadzingirana panze apo. Takadzingirana kwete zvekunyepa, ndikatomukwadza akatobuda ropa, iye akatoda kundikwadza akandicheka kumusana kune soo remapuranga riya iri. Asi ndakangoshinga ndikati hazvina basa nazvo, kana uchindiuraya uchandiurayira pamba pangu. Tapedza kudaro, tikagara tisingataudzani, asi iye akazonditanga kunditi makadii baba, tangoti hangu akasangana kupi, makadii baba. Dzimari iye ndiye akazotanga kubva. Abva vapasara vanga vari mumu vanga vapinda umu, vachiita zvinhu zvavo ndobva vabva. Saka uyu achibva uyu, takutora regai tichitoro imwe rumu iyi. Mwana musikana mukuru akabva apinda uko, aibva amisidzana neni. Ukanzi imba ineyi ndeyangu, haisi imba yangu, ndeyangu rumu ineyi ndeyangu. Ndikati irumu yako iyi? Hapakanaka. Kana iri yako, aiwa gara zvako, tichangoona mararamiro ako neupenyu hwako hwauri kuda, nekuti kana uchindichalenja kuti imba ndeyako, zvakanaka kuti rumu ndeyako, ndiwe wakaivaka. Ndatonyara imba ndavasiya vaibva vapinda umu. Saka wanga wakuti uku kicheni nekukuku neuyo mukadzi anga ari umu. Tabva tagara. Uyu mukadzi uyo nezvaaitawo zvakamuremero, ndakazongoona abva akuenda. Abva kudaro, patakati tiitiwo chiregai tipinde uku,
ndobva mukadzi wemumu ndobva aisa vana vake ikoko ndo anga wakurarawo. Anga ine chikomana chikuru chatokura chinenge ndicho chakatozorora musikana uya aive pano uya nemimba yake uya. Ndo atakazonzwa kuti ndo vari vese. Aisa imomo iziti akutonetsekana kuti upindemo zvikunetsa. Apa tine musikana wandaigara naye taitorarawo kuitotorarawo kuchipandiri chiri mukati iye orara hake uku. Musikana alitotomuti iwo wakuregedza vanhu apa vanga vakuwirirana nevanhu aya wakuregedza vanhu ava vachipinda umu iwo uda kuramba uchigara neni here iwo uda kuti tazisa kuti tigara iwo wakauya futi ukandinzwisa tsitsi ndikakuti chigara asi toda kuti tiwane imwe room apo uchigaro imomo nokuti hatingagari newe mumba 1 dzimba dzakawanda uko achiti ini handiwirirane naava asi iye aizosara panapa achipinda mudzimba dzavo vachiwirirana vachitaurirana achitora chikafu achivapa achidi vese asi isu chikafu uchiti ukavapa vana vavo vaichirasa iwo zosara woita zvaaita nemazisawira ake nevaese vanga vagara panapa ajojoina ivava. Saka zvazodaro takazoti imwe zuva azogumbuka vandaita zvokuti aiwa iwo hanchadi kuti urare panapa ita kuti upinde murumu iyo. Abva taita akaita hovhiyo ipapo aiwo mai vachona vandishaudha ndaunotaura navo ndobva vandishaudha zvekuita wange inini handisitori panapa zvandakambotaurirwa nemukadzi wouyo kunzi hanzi isu panapa takaudzwa kunzi hapana baba panapa kupanga pasina katemera. Aiwa hanzi hapana baba hasipo panapa hapasi hapana munhu ndipamai ani ndipamai Rona. Muri kuona manje ndikati alright kana makaunzwa kuti ndipamai Rona imimi kana ndauya chiziya kuti baba zveshu havaripo. Ndikati zvakanaka. Saka ndanetsana navavo uyu ndibva ndamutaura kuti iwo hausiri kurarawo ichiinda uri kurarawo kana uchirara nevana vacho ucharara imomo. Ndo paakazokwanisa kuti aite zvekupinda umu apinda imomo ndo maanga akugara takuti tane marumu 2 ibva tatoisa maketeni nechikumbogadziswawo magetsi anga achiri right ipapo tatomboti connecta kuti ashandise. Uyu ndichizonetsana naye musikana mukuru akutosaidhira nawo haachadi kuti achiuya achidya uku avo vakungobika chikafu vaingoti handichadya mangwana ndichadya mangwana haachadyi. Saka iye anga kuti system iyoyo hatina kumbomuita sei taangosiya tikati aiwa siyai nokuti ndamudza kuti ndaona zvaari ndikati uyu munhu anondikuwadzisa ina handisi kuda chikafu chaanobika tisipo imimi chikafu chatikadzoka chikafu chedu tinobika iye ngaabike chake nemwana. Saka tikuti in short arrangement yekuti imimi mairona vashandise uko imimi mushandise uko zvinhu zvamakapedzisira mawirirana muri 2 hazvisi danho rakatorwa nedare redzimhosva kwanga kuenda nyaya iroro ndo dare racho redzimhosva iroro zvese zvandanda kuchiita kuti ndidziwane dzimba idzinedzi dziri dziviridzi iyo kugone kunoku inhau yekuti taenda kumakoti kwataiendeswa ikoko takataura izvo ibva zanzi dzimba mune dzingani ibva ndati dzimba i5 rikanzi dziri 5 chiita sei imimi muri vangani tikati tiri 2 kanzi ko uyu aibva ati tiri 4 anga ari 4 zveshuwa akati kanzi saka iwewo hautori dzimba dzakadi dzakawanda nokuti muri 2 uyu ane i4 saka iye ngaatore 3 iwewo tora 2 ndobva ndazvinzwisisa ipapo asi pakaramba paine nharo ndobva tazodzokera futi kukoti vatanotaura the same tikabva tataura futi kuti pane vanhu vakati ndobva tanzi dzimba idzodzo iwewo ukatora 2 uyu ngaatore 2 1 yacho sheyanai zvikanzi mungasheyane ipi achibva wambotanga kuti kitchen kanzi kitchen mukashiyana munokuwadzana ndibva tagadziriswa ipapo asi chishiyana imwe bedroom racho spare yacho nayo moshiyana imo kuti aingirwa nevaenzi
anoisa vaenzi vake vachirara imomo muchishandisa imomo mese. Saka izvozvo zvakabva zvakona uyo akarambira nemba dzacho dziri mbiri nekicheni hatina kuzombokwanisa kuzvishandisa. Pane pamataura kuti mwana akauya akasoti maswera sei imi hamuna kumudaira. Paya ndichirangarira takambenge tataura tikati no tida kuedza kuti tiumbe ukama tichienda kumberi. Hongu panogona kunge paine kutaura, panogona kunge paita kuita sei, asi tirakuona kuti tichienda kumberi tinogona kuvaka chinhu chine pundutso here. Asi ndiri kuona zvakare kuti mwana zvichida akazogara pasina amai, nekuti pamwe pese munongoti amai ndo vaiti kune mwana usataure nababa, handiti kana usataure nemurume. Mwana azoya kwamuri pamwe pese maiti aingopfuura, apa azoya manje akuti maswera sei. Chakazoita kuti imi musadaire chi, isusu tiri kuedza kuti ngapachitanga kuumbika ukama zvishoma nezvishoma tozoona kuti ramangwana racho rinomira sei. Chandakaregerera kudaira ndechekuti mwana uyu haasi kugara pano, asi ndakamuona achiita kujamba indabva kutaurirwa kunzi naava vandakaba zvinhu zvavo inini. Saka indozoona mwana achijamba achipinda mumba umu, ozoti ajamba kudaro akuuya kudai ochinditi hanzi maswera sei, nekuti ndamuona achiita chimwe chiro kureva kuti haana kunditi maswera sei, asi ndikwe kutya zvandamuona achiita. Nekuti ini ndandasiya ndakakiya gedhi ndichiti hapana munhu, nekuti ndoziva nguva dzinouya mai vacho. Saka inini handingadairiswe pasiri ipapo pekuti aita chinhu chakashata ndozonzi maswera sei ndodaira, kunge ndiri kutozvifarira zvaaita, kureva kuti handizvo. Nokuti dai akauya izvezvi kuri kuti auya kana akagadziriswa namai vake, akauya izvezvi achiti maswera sei, ndoregera kumudaira, ndo pandinganzi ndatadza. Kwete kuti iwe ndakuona uchiita mhosva dzandiri kugona ndichitaura kuti zvamuri kufurirwa wozonditi maswera sei, kuti ndigone kuzviumbiridza kuti zvakanaka zvauri kuita. Tinoziva kuti kuma kwese kumashure uku amai rona vaimboramba nyaya yekuti ndine mwana. Vakazobuda pachena kuti hongu ndine mwana wandinaye ari kumusha. Murume wacho handitoziva kuti wari kupi, kana kuti baba vemwana ye handiziva kuti wari kupi, nekuti hatichataudzana. Vakasvika pakukumbirai ruregerero. Makanzwa sei vachitanga kubuditsa mashoko iwayo for the first time pamwe pese vaimboramba? Havana kuti baba mwana handichazivi kuti vari kupi, vakatotaura kuti vari kwaRusape nekumusha kwavo ndekwamutoko. Asi inini paakataura izvozvo, inini ndakanzwa kusununguka, nekuti inguva zvinhu zvaindinetsa nekundishungurudza kuti sei munhu achigona kuti zvinhu zvandakaona ini pachena, kwete zvekuudzwa nemunhu kana makuhwa, kana kuti handina kuzviona ndikauya ndikaita zvakati paine mubereki wake ozonditi inini hapana, kureva kuti ndaiti chaakandiita chaicho kuti zvandinotaura ndizvozvo zvinoitika ndakati zvafumuka, nekuti zvakabva zvamundiratidza kuti aiwa pataenda uku kwasekuru aiwa izvi zvatiratidza kuti chinhu chaangainacho achabviswa, kana kuti chakanga chabva kuzosvika kuti anobvuma, nekuti hakwakuramba kwemunhu anga ichiramba zviya zvokuti aitoramba ari munhu ari kutovimba nezvaakabata here, kana kuti zvaainazvo zvaari here. Zvinova ndizvo zvakataurwa nasekuru Shumba, ndakazvigutsikana nazvo izvozvo. Sekuona kwenyu nemagariro amuri kuita nekuramba muchingofungidzira kuti kana kuti muchiona kuti zuva nezuva pamunomuka panenge paine mishonga, kana kuti pane paine zvinhu zvinenge zvaiswa mukoma weli, nyaya iyi ichapera here? Ini magumo acho muri kuona akamira sei, zvakanaka kana zvakaipa? Inini nyaya inopera, nekuti izvi zvindakabvira kare nazvo zvaari kuita zvese. Asi inini nekuda kwokuti unenge usina kwaunogona kundozvirerera ukangozvigarira usina chaunobata chakashata, padadai kuri kuti ini ndaitobatawo yangu mishonga ndichidai ndaigona kukundwa, asi ini ndoda kutenda kuti ini handibati mushonga, ende handitobati mushonga, ende handiude wokuti ndikuwadze munhu. Asi iye achaneta nezvaari kuita zvese, nekuti hazvina zvazviri kuita kwaari kuti aone kuti zvandaita izvi zvine zvazvaita munhu.
asi ari kungofuma achingofamba achiita zvinhu zvake. Saka iye ndiye achaneta ega achizofunga ega kuti ndichazoita sei remangwana angu nezvandinoramba ndichiita panzvimbo pokuti ndiite zvinhu zvakanaka zvekuti inini ndigonewo kuzoti ndikabva panapa ndichienda kundogona kuuya ndichitaura naye munhu uyu kuti shamwari ndibatsirewo pakati. Sori hako ino kana munhu asingakwanisi achiramba achitutsira achitokonya achitutsira, tiri kuti here ndiye achiri kuda here uzoti remangwana ndizogona kumupindiro pane zvakanaka zvaanozoya achichema kwandiri. Tichataura nawo tombonzwa kuti zvakamira sei. Tombotara pachirume imimi sadhiraivha wegonyeti handiti muzatiri varume kana tiri musangomo tinenge tichishava hamungatiwo here makambobatawo mishonga yekuzvisimbisa pabasa yekuti basa renyu rifambe kwete yekuti ukwadza munhu asi kuti hainini semurumewo so tisingatitaura yemusana totaura pichanga yemushonga yekuti hainini pana panoda kuti pabasa pangu pasimbe ndiite so zvokuti magara akangona fanza kuti zvichidaka dai ndambotsvaka kana mumwe munhu achindigezesa nekuti taishandisa izvi panguva yacho iyoyo asi izvinezvi handichaenda hangu kubasa ndangogara saka regai ndiite se ndingochenawo. Ipapo ndodawo kutendera nemubvunzo wenyu wakanaka. Ndoda mhinduro yakanaka futi yechokwadi futi. Inini paupenyu hwangu kubva ndichitanga kuita zvekudhiraivha inini chandakatadza kuita paupenyu hwangu nekuraramana nhasi handinambobvira ndakabata chinonzi mushonga kana wokurombera basa kana wokuti zvindiendere mberi kana zvokuti ndidikwe, asi kungorarama paupenyu hwekungoti inini zvandakabva ndiri kumusha ndichiuya kuti ndiri kutsvaga zvekuitawo ndiri musango munomu ndo zvandakangobva ndiri handina chandakambowedzera. Nemadira amaita bonda yamovha ndo saka ndakareva panguva yebonde iyoyo ndakakutsanangurira ndikati inini izvi zvandizivi ndofunga ndezvekudzinza kana ndakazviitwa ndiri kacheche nekuti handina pandakambobvira kana zvebonde chaicha zvachona handina kana mushonga wandakamboita ekuti inini nhango izvezvizvi pamakaenda nesi kwasekuru Shumba uko nhango izvezvi mukachiti aiwa ndoda kuenda newe kumwe kwekuti ndoda kuti ndingononzwawo bedziwewe zvakwe wokuti uri kuitaura kuti hauna kubata mushonga vachigona kutakura chaicho zvokuti iwe wakabata mushonga pakati iwewo wakabata mushonga pakati iwewo ndiri kunyepera kuti unopaziya ndinoda ini tinogona kuzvironga bhozi chimwe chinhu sendudaro mofu kamwe yake kuregerera handisi kukaona mamuri kana kunge makapfekawo so sanoti munhu iwayo rega anopfeke nurwa izvozvo ndio zvandiri kuda nekuti inini kuti munhu ndiregerere munhu ini ndichiramba ndichiitirirwa zvinhu zvandiri kuona nekuti imimi munenge musipo ende zvesho zvamunouya muchitaura chaizvo ichokwadi chine chii chekuda kuti regerera munhu usaramba uine chipfundu asi hauregereri munhu ari kuramba akakusundira akakusumudzira miseve yake achikukandira minzwa yake iwo muregerera ndiwo unobayiwa kahanzi tsitsi dzinotsitsirira saka inini handikwanise kuregerera munhu achiruramba achiendera mberi iye asina kukukumbira uregero obva aregera akaombera akataura kuti inini mushonga ndakabata ndikadai kwambuya nhingi asi haana kuregedza mushonga iyi nanhasi irimo izvezvizvi ndikakuti ipindai mumba make mudzimba make izvezvizvi hamunomupindi izvezvi pamadho pake chaichapo munhu wamunonzwa sowoka mega munotaura kuti vanhu vari kurarama sei vari kupfuura achienda kushurudzi pake ipapo chete ndo pane nyaranyara bedzi ipapo nhango ukapakorobha mangwana anotopaita kuti paite tsvina. Zvinoita here tomboti suggestion kuti ndokutorai mhofu imi nemhuri yenyu rona kana nevamwe vasikana ava kuti ndoti zvamairona tombovabvisa nekuti mutorwa esi ndakutora mhuri yenyu nemi toti handei mumbonopinda dare imi semhuri mumbonzwa kuti imhepo ipi inoita kuti baba nevana vasawirirane pasina madzimai enyu. Pakanaka zvinoita asi izvozvo kana mai vacho vachiri kugara pano handibvumi. Aiwa hazviita kana ndikuti ndikutora imimi nemhuri yenyu kumuri kuramba sei ipapo ipapo ndinoparamba nekuti inini ndinoenda tokanganisa zvisingaite kana nevo vachona vandinovimba navo vekurudzi kwangu ndichiti handibati mushonga inini ndovimba nevadzimu wangu ini. Ipapo ndikupanzwisisa ndiri kuti
ruvengo ruripo pakati pababa nevana rwakasimbisisa zvokuti ndiri kungofunga senyama kuti ko ndakambotiwo handei imi baba nevana timbonoona kuti imhepo rudzi inobva yaita kuti mwana anopinda nepapa, baba vakagara apa havasviki kana pakumhoresana, hapana kana anoregerera mumwe, hapana kana anoita pfungwa yekuti hongu uyu akanditadzira asika iye zvinezvi rega ndingonyevenutsawo mwoyo wangu. Munhu wese anenge ati chandagwinyira pakuvenga. Inini handina kuvenga vana vangu. Inini vana vangu handina kuvavenga, asi vana ndo vakavenga baba. Saka inini handingagoni kufambiswa nevana kunoiswa ari kufambisa indini. Asi ndiri kuenda nevana. Ndimi muri kundifambisa asi ndiri kuendeswa nevana, handiite dare nevana inini. Nokuti vana handina kuvaramba, asi vana ndo vakaramba baba. Nekuda kwamai vavo, vari kuda mai vavo. Saka inini handingakwanise kuenda kudare kunogadzwa nevana ndichigadziriswa nekuda kwamai vacho vachiri pano nichitaura kuti mai ava havasiri mukadzi wangu. Akaita tsvina, akasvibisa musha wangu. Oramba ari pano, oda kuti vana ivavo vagone kugadzirisana neni iye ari pano. Ndo pandakataura paya panchiti inini handikwanise kuda vana vamai vacho vachiri pano nokuti vanondibayisa vana ivavo. Saka vana amai vakabva nevana munogona kutanga kuwirirana. Aiwa, tinotowirirana nokuti handina mhosa nawo. Kunze kwaanenge akaitawo mhosa dzanoziva kuti zveshuwa ndofanirwa kumbonopupurawo kuna baba kuti nini baba zveshuwa ndakakukanganisirai panguva ndaidawo mai vangu kuti zvidaiwo. Handiti izvozvo ndo wandingagona kuti ndatarisa naye, asi handina kana tsvina nevana ini. Mukoma, mungati mimi hongu hamuna tsvina nevana, hapana here pamaunofungidza kuti inini sababa apa ndakatadzira vana vangu? Ainini hapana. Ainini hapana pandakatadzira vana vangu. Aiwa, muri kuzvinzwira ndimukoma Weli tati aiwa regai timbodzokera tinonzwa kuti kubva patakabva kune chimwe chikamu vakazotangawo kugara sei pamba pavari kugara, nekuti mumwe anogara kufront mumwe anogara kuback. Mwanza vachitaura kuti kubva patakabva ipapo kunyange zvavo mairona vakataura kuti aiwa inini mishonga handichabata. Zuva nezuva vari kuti mupaseji kana pese pavanofamba vari kusangana nezvavari kusangana nazvo zvinosanganisira masvosve nemimwe miti yavasiri kunzwisisa, vongotsvaira vachiita se vachinorasa. Tambosajesa kuti aiwa zvinoita here mhofu kuti imimi nemhuri yenyu tisumuke timbonopindawo dare tinzwe kuti imhepo rudzii inoita kuti baba nevana vasawirirane, baba nevana varimirane miganho. Vakati aiwa inini handikwanise kuenda nekuti vana handina kuvavenga, asi amai vavo ndo vanovafurira, uye amai vavo kana vachiri kugara panapa handisi kuzoenda kunogara navo. Vabva vataura vakati inini vana vangu handifunge kuti pane chandakavatadzira, ndinotovada asi munzamusha ndamai vacho. Join me in another next program. And as I said from the beginning, what you need to do is to subscribe on our YouTube channel or like our Facebook page. You also need to join our WhatsApp group or our WhatsApp channel so that every time we post something new, you will get a notification. My name is Robert Tafumane. Join me in the next program.